Hazvina mazuva ndakambokuudzai kuti Axilia Mnangagwa achadzinga vanhu achatoita mo zvikudarika zvakaitwa naGrace Mugabe. But munoda kunditeerera kusangana zvekare kwataita paCoolin TV channel yenyu yatinokupai nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Kana uchingosvika panapa first time yako zvakakosha tanga nekusubscribe ulike this video kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. In fact pamwanda wanyatsoita zvamakajairika zvamunofarira. Kana uchiziva kuti munodedzera kuti pasi neZANU-PF tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU iboyikane. Kana uri munhu weZANU ndezve kwako neZANU chako nababa vako nani vako tinoda kumboti nyika yedu inake taneta handiti tikuirira tezo taneta. So nyaya iri panapa Axilia Mnangagwa ari kuti achichibvuta mbichana kuti zvese ndakazvitaura kudhara kuti muchange makunikirwa naAxilia Mnangagwa. Now pane mukadzi uyu I told her panapa problem yake akateerera mavideo zangu 1 or 2 kungoteerera Coolin TV mbijana ndifonere ndikuudze zviri kuitika. Avana kuda kundifonera munondiziva panapa ndakatotaura ningi ngaandifonere vakandiignore funga pangu ndikutamba. I never joked with this thing. I don't joke with these issues mani. Nikana ndichinge ndatotaura vanondiziva vanoziva ndataura. So yakubuda Axilia wants to sell rhino horns to Chinese via backdoor, which Nyoni was very much against as it only benefited Mnangagwa family and not the country. This caused Axilia to throw her usual tantrum as she is on a looting space. Axilia teamed up with Chinese miners who are mining at Hwange National Park, and again Nyoni was against it. Axilia had given mining rights to those companies since she had shared Nyoni, who is from a Matstud ground and was sacked by none other than Axilia. Hey, zijaitsabana dzorowesa amana muno nditorisika kaiti vasati vadhiva most of the times padozi ndafamba nemota nechotasa view mira bozi vanokutera vanodhonora vanhu zvisingatomboiri. But ilana basa lazo ndozvitaura bozi ndakafa kare kufa kune basa rei because vanhu vese vakurarama muZimbabwe voraramiswa life yevanhu vakafa kudhara. Saka chibheta kuti ungogara ndangozvitaura ndonyaya iripo yakaitika wakadzingwa nenhingirikini nebackdoor. But I don't know kana muchinge mune anything, any better things to do or better things to say pamusoro penyaya iyoyo. Ndo zvakaitika. I told Nyoni ndifonerei momzi ndikuudzei zviri kuitika. She chose to ignore. Vandoziva vanoona 1 or 2 3 videos vachiona chipana chopenga chikudhomoka, but vamwe unyazoziva vanongogara pasi this young man what is he talking about, vonzwisisawo tovaonesa kuti ndo zvinenge zviri kuitika. But she chose to ignore me. Basa rakazongopera kozvazoenda nekupi mungaignore nini ndinyaya metizhin. Ndakaweka ndakati paground munodzingwa basa vakaramba kunditeerera saka basa rakazongopera. So ndo zvakazongoitika, ndo madzingirwo acho takungozvibudiso according unoziva kuti this issue has been trending left right center kwese ninga akadzingwa ninga akazonzwa even vanhu vakawanda vari mumakuru vari kutochema ungonzo watuka president kunongoenderwa chimupana chacho chinonzani chine dzungu chota chini chona chakapera guruguru ichi chinonzani ziyambi chotosvika chonzi iwe ziyambi iwo that kazembe. I mean the mpana chaya kazembe not ziyambi. Kazembe anobanza saka baba vari kutukwa iwo uripo, baba vari kutukwa iwo uriwe minister of home affairs, baba vari kutukwa ukangotarisa iwo hauna zvimwe zvokuitere demo bozi vanorova kana saka ndobva vanokonzi aiyo chavara kudzinga obva mwatazoita business muripo baba ndanzoningirikini bozi problem yakaitika mudhara akanzi ari kukangano saka ringosainiswa bepo ngonzi ningi tatomudzinga saina yapa baba tatonyora tsamba kudhara obva tongoti ndatosaina zvese zvotonyorwa kumusoro kana pangwesa signature kungonzi ningi watodzingwa with immediate effect. Watadzei? Hapana, zvotadza ndikunzwa futi uchiti pamberi neZANU-PF uchadhakwa. Makadi pano meseji yangu iyi ngaende kuna Yakusiria kana achinzwa meseji iyi ngaataurire murume wake akatanga kupa vanhu tumari makomuredi nekuti Geza ataura tanga kupa tumabhasikoro, kutanga kuda kuisa mabhoho, kutanga kuda kupa tumari. Tinoda maindustry
tinoda maindustry, vanhu vanoda maindustry munyika. Munoda kuti vanhu vashande, vave busy, vana vechidiki vave busy nekushanda. Zvino zvamakafumurwa naGeza kuti muri mbavha, muchaita sei? Ndosaka musiri kuvaka maindustry kuti vanhu vaone mabasa. Moita basa rekupa vanhu tuhuku tunofa, moita basa rekupa vanhu tumari vachiisa muhomwe tusina basa rese. Ko mukavapawo zvirauro zvineiko? Vakaredza hove vega. Ko alright, zvamuine huori hwakadai, kana manzwa kuti hamuchadiwa, 99% haichada nezvaMnangagwa murume wako akusiria kukuudza chokwadi. Ndofunga munongoona kubvira kumavhotsi akanga ari kungobira chete. Saka kana nyika isisa kudeika, taura murume wako abvepo, achembera munhu uyu. Endai munodya penjeri muri kupurazo. Munodirei kuda kushungurudza vana veZimbabwe? Papinde vanoziva kuisa makambani, vanhu vashande. Papinde vanoziva kuronga mabasa ekuti mari ive munyika. Ikonomi yadzika kudai, yamauraya kudai, munoda makashingirira pazvigaro. Why? Kutambisa mari dzese dzemaresources muchitengera vanhu dzimota zvisina nebasa rese, zvimota zvinofa. Zvinoenda kupi migwagwa yese yakazara mapotholes? Zvimota zvinoenda kukambani ipi kunoshanda? Ipai vanhu, isirai vanhu mabasa. Makatinyepera kuti 2 million jobs muchacreata. Dziri kupi manje? Mari iri kuutwa nemaChina iri kuenda kupi? Zvino mafumurwa umbavha hwese muchanyarira kupi? Muchaita sei umbavha hwafumurwa weakusiria nemurume wako nevana vako? Taurirai nai baba ngavabve pachigara, papinde vana vechidiki, ana nyoka yamabhuna vechidiki, vapinde pachigaro, vatonge nyika iende mberi. Kutoswera makagarira mazimari enyika muchitamba nhodo kumaraini. Ndo chiicho 6 million kuparadza for nothing. Mukuita sei kwe nemari yemaresources evana veZimbabwe? Itai zvisinu kuti toda makambani, mafactories ekuti vanhu vashande. Creatai majobs. Vana vasikunoita zvemutoriro nekuda kuti nyika haina mabasa, nyika haina mari. Saka muri kuitei? Chamunorangana makararana iye dambudzo wakoyo chiko chokuti vanhu vabatsirike nemimi? Handiti mabasa. Create jobs for people, man. Mundishatirisa.